Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyadziriku pisa, dziriku tendera pa social media. Pazoita hondo yemarudzi between Zvirema, Greatman versus Chipo Chashe, Muchegwa. Vachirwira nyaya yekuti sei sniper storm atengerwa mota. Munongoziya Chipo Chashe ane mwana nani na sniper stone. Saka sniper akakumbira kutengerwa mota na sewikinela akatengerwa. Ndozvazvaikonzeresa hondo because Greatman anyora iye achiti paakatarisa ndipo pandakatarisawo asi Chipo Chashe Muchegwa dai waiswa jadel cause this time anodzoka nema twins anenge unenge uchipikwa nebenz ndo zvataurwa nani na Greatman akidedzera kuti this time ukatadza kubaiswa jadel sniper storm achaita se achakumitisa nema twins ane achingouya achikupika nebenz rake zvazvoita kuti Chipo nayawa apindurewo achipindura Greatman achidedzera kuti simba rakawandisa kumuromo ndo problem zvazvoita kuti vazukuru vambuya nanda vafe nekuseka Chipo aenderera mberi achiti dzikama handina zera newe usatsvage mafollowers nemadhisi ini ndinokurova asi vanhu ipapo ndopavaseka zvisingaiti vakati ko munogorovana sei imi musina maoko munorovana sei mese musingagoni kufamba so guys handizvi kuti noti kudini hazvo asi Chipo akambenge zvakakanyarara mumwe munauya akati ukaregerera Greatman anokuitira mastaira saka unotofanirwa kumupindura mumwe munauya akati huyai ndikuumbirei mazamu amai murovane na Greatman mumwe muna akati Greatman ukamusekerera anokufamba mumwe muna akati choziva kuti chave nemota yemagesi chotiza vari kureva Greatman unongoziva mega Greatman akambokumbira kutengerwa wheelchair sewiknel but sewiknel akangoita kungasiri kumuona kungasiri kumunzwa asi Greatman akazotengerwa wheelchair olinda chapel yemagesi yanga ichireva kuti ndoya akatemba kuti anotiza nayo kana kumaiswa na Chipo Muchegwa. Thank you so much.